Zvomuti kusera muchikafu. Garai zvakanaka. Munobadona apa? Chikafu ichi idyai. Ndachidyai chikafu ichi. Ai. Motoda kuti ndikunamatei kutongokupaiwo chikafu. Makaenda gore ripi? Muchinonakidzwa nemujoloko. Muchinojola muri ikoko. Ha? Muchiti hai baby, hai sweetie. Koserere kumhepo musati nyangadze. Mainonakirwa muchidya nyika rutivi nhasi zvaakupi. Ha? Kana musingatoda chikafu ndochidzosera ichi. Ndatosvika kutonyengera ndatombokupai. Ha? Makaenda mwana ari muchechemi. Ezvino mwana akutoda kunzi ane musikazwa dai akatonhumbuswa mwaka akatoroorwa. Mwana akangozvibata apedza chikoro. Idyai zverizvi. Akutoenda mashopusu zvangu kweni. Unoona kuti ndinoonekwawo nevariko naho urwere hwanyamogara nahwo ihwohwo. Mukai mudya muna kudyiswa nani? Ndikutaura nemi. Ukurozongondifira kapano ndidaidze hama dzenyu dzikutoredzera. Kuti hanzi munhu wanakirwa mari yapera maakurwara mongoskonzi tsve paseri pegedhi mosiyiwa ipapo. Muti zvakanaka izvozvo ndozvamune muchidada izvozvo. Mukudederera chicha mudedere ipapo. Torai chikafu mudye ichi. Muda kundifira panapa inini. Ha? Ndiri kutaura nemi. Izvi ungudei kuti hanzi bwa kwakuzvipedzisa ipapo.